Maz. Aiwa no andingafanire kuramba ndichitambudzika no kana Mwari muripo azviite patapouze mugwa ekte director PV3 Biggie Musa Trini Beats yeah. Ukaona zvorema zvoramba zvorema tizira kuna Jesu kuna Jaja. Ukaona zvongoma zvoramba zvongoma tizira kuna Jesu. Ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu kuna Jesu. Ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu kuna Jaja. Zvoupenyu uno wega ungazvikunde, kune vanotorombera kuti mufaro ushaye, panove panoda Jaja kuti ukunde. Wongoti kona itenzi makandisikira onamo iyo ire dikita parabuda unofanira kuona zvinhu zvichifamba, zvinhu zvichiendeka, zvinhu zvichifamba pandabudira dikita. Aiwa ini handichada namo, ini handichada ndotizira kwamuri. Ukaona zvorema zvoramba zvorema tizira kuna Jesu kuna Jaja. Ukaona zvongoma zvoramba zvongoma tizira kuna Jesu. Ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu kuna Jesu. Ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu kuna Jaja. Kasasiva kwekutizira unorasika wotizira kusiririko, unobatwa nemambure munataisireva ndibo munataisireva maingorewa nevakuru kubva tichikura, maingorewa munataisireva. Ukaona zvorema zvoramba zvorema tizira kuna Jesu kuna Jaja. Ukaona zvongoma zvoramba zvongoma tizira kuna Jesu. Ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu kuna Jesu. Ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu kuna Jaja. Ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu kuna Jesu. Ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu, ndiyo nzira youpenyu kuna Jaja. Ya Trini.